Acting President of Zimbabwe, retired General Chiwenga, is pledged to tackle the rampant corruption undermining the country's economic progress. Vadzoka zvekare General makambonzwa vachiti aiwa corruption is now a security threat. Vodzoka panapa vachiti aiwa ndiri kuda kuuya ndichitakula aiwa rampant corruption iri kuundermine country's progress. Totipa subscribe like or turn the bell icon. Tipinda panapa pahendo aibona mubuda mnekwa muchinzi. With the President Emmerson Mnangagwa currently on annual leave and expected to return in early February, Chiwenga took the opportunity to address the pressing issues surrounding corruption and shady business deals during a recent public event. For presiding over the triple burial ceremony for Major General retired Solomon Ziva, Chen Chimtenge and Ambassador John Shumba Mpundura at Heroes Acre, Chiwenga made a firm commitment to end the corruption practices that are hindering Zimbabwe's growth. He said, "We are aware of the shady deals that are disrupting the growth of the economy and we say no to corruption," Chiwenga stated. His remarks were a direct response to the persistent corruption that has plagued various sectors of the country, resulting in significant financial losses and an erosion of public trust in government institutions. Ndo mashoko atona kuti aiwa General panguva ino woti aiwa corruption iri kuitika tiri kuiziva. Munhu kuiziva corruption iri kuitika munyika yeZimbabwe aiwa iri ngonekone vanhu yavari kudhauta. Mukaona vakomana aiwa vana Chivayo, vakomana vanenge vachingoskwanda mari zvisinganyatsi kunzwisisika. Mukaona vakomana aiwa vanenge vachingoduta aiwa kumamines nekumaminerals. Panapa VP vari kuti hanzi tiri kuzviziva sezviri kuitika and patiri panapa ari the acting president ari kuti aiwa wandotackle all this corruption. Amene kuti munoti kudii pamusoro pechitiko ichi muchiona VP vachimira nesimba vachindoda kustopa this corruption iri kukonzeresa a security threat to the country. Tudze mafunguro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Pinda comment section medu, subscribe, like, and turn the bell.